kuverenga nyaya iri kuna Ezekiel 37. I'm sure inyaya tinoziva tese yemabhonzo anga ari mumupata. Asi chatinofarira panyaya iyi, pane nyaya yerevival yechipanga pasina upenyu, pakanyetwa revived pakava neupenyu. Tinotenda kuti ndo ungano ino irevival pane chiri kufana kuti chimutsiridzwe. Revival inongoreva kuti pane chachiripo asi chakaenda mune imwe stage kana kuti ndingati chakadeteriorata, saka chakunoedwa value kuti chisimukire. Amusuwa iwewe neni ndo zvatainga pano kuti tiedified, kuti tiedwe value kuburikidza nekudzidziswa shoko raMwari, kuburikidza nemadeclarations. Saka tinongo tidzokere pamberi paMwari tingoti Mwari, revival izvanga zvaakufa muupenyu hwangu. Marelationships here anga akufa. Zuva rawakatendeuka une zvimwe zvawaigona, asi nekufamba kwenguva pane pamwe pawakarwadziswa, pane pamwe pawakaita mumwe muonero ukanoneta. Asi madekwana anotidzoka kuti Mwari, simba riere pakutanga Mwari ngaridzoserwe simba, ngaridzoserwe value, ngatiitwe edified ramo yamutsvene, ngatiwedzerwe. Akave marelationships pane vataimbowirirana navo, asi mukufamba takazosangana nezvatakasangana nazvo akave sawa marelations iwayo. Asi madekwana anoti kuti Mwari, tauya kuzoitwa revived, kuti marelationships adzokere panzvimbo. Pane kutenda kwatanenge tiinako, pane zvivimbiso zvatakaita January achitanga kuti Mwari gore rinondipei chakati nechakati, but along the way pane pamwe pawakasangana nezvimwe zvakaita kuti masainzi aende kure. Asi tadzokazve nguva yaMwari haisi nguva yevanhu. Atingoti Mwari, tichine mukana waitwa revived. Tauya Baba, restore marelationship yedu, restore kutenda kwedu, restore energy yedu, restore Baba kunyangwe utsvene hwanga hwakupera matiri. Simba rakupera ngaridzorerwe. Tiende pamberi paMwari tinamate. Baba, tinodzokera pamberi pechigaro chenyu chenyasha. Tatinotenda kuti zvese zvatinoda zvinobva kwamuri, zvese zvatiri tiri basa rekubata kwemaoko enyu. Mweya Mutsvene, tinongoya tiine Mwari pamusangano uno werevival ino. Baba, revivai zvanga zvakupera matiri. Baba, simba ranga rakupera mariri ngaridzorerwe. Baba, kutenda kwanga kwakuya matiri. Baba, tineroimwe simba nekuti tinonzwa chekureiti varumirira Jehovha kuhwasimaidza rekumhanya vasingaendzi resuva Baba vadekwanaro iri kuti Mwari zvanga zvakupera matiri pamusangano uno ngaridzorerwe. Baba, kutenda kwanga kwakuya matiri. Baba, ngakutipera. Baba, tine dzimwe nguva dzatikaisizona asi
Tangoti titore kunomukana mudzokera pamberi paMwari. Tangoti sevana vedu pamberi paMwari pandinoda kuti tinyanye kufocus mainly on the writing classes of this year. Tine vana vamwe vari kunyora grade 7, tine vana vari kunyora form 4, tine vamwe vana vedu vari kunyora matric. Mumwe anogona kuti kwedu hakuna, but rega ndikuudze mudikani, mwana 1 kana vaviri vepakereke pedu vakaita zvakanaka, secondary tarangarirwa, iwewe nendichinopinda pano. Kana pedu asina ari kunyora gore rino, asi kana kune wekwamai mugando kana wekwamai mukombachota ari kunyora zvikamuitira zvakanaka, tese sekereke basa redu kuintasida kumira pamukaha tichinamatira, kwete isusu specifically asi kunamatira nevamwe. Saka tinongotiende pamberi paTimoti Mwari vekwedu havafoiri. Wese anopinda pano, kana ari kuZimbabwe kana ari kuno vari kumafainal ye avo kuuniversity, pane zvirwere zvinogona kubata mwana akavhiringidzika pamazuva mashoma asare kuti vanyore ivava. Pane zvakawanda zvinogona kuitika, mapresha anomaunta zvinovakanganisa. Asi Timoti Mwari, rangarirai mawriting classes, vana vedu vari pano vari kunyora, tingoenda pamberi paMwari tinamata. Baba, ndinouya kwamuri nevana vamakatiropafadza navo, nekuti tatinoziva vana zvipo zvinobva kwamuri. Baba, tiri kuuya navo madekwana ano, especially mawriting classes. Baba, egore rino vanopinda pano, vane vabereki vanopinda pano, tinovasimba vatukati vemaoko edu. Titi pamazuva mashoma raramabasa egore rino kuti vanonyora baba maexams avari kunyora, anokupe maererano amwana, ane matestis arameva vana vavo. Tinovasimba vaituti vananaizvee pamazuva mashoma vavari kukumbei mabasa vane vavo ane zviraviro zvinovakanganisa. tinamatire chinhu ichi. Mushumiri ana mwari wake. Asi ndoda kuti ndiwe kwauri nditi mudikani. Have a teachable spirit. Chikuenda pamberi paMwari kuti Mwari tipewo nyasha dzekunzwa nekugona kugamuchira shoko ratiri kudzidziswa. Pane marevelations akawanda ari kudururwa. Pane madeclarations akawanda ari kuitwa. Asi zvinoda iwewe kuti ugamuchire. Mushumiri akagadzirwa naMwari. Asi zvinoda iwewe the receiver kuti uprepare mwoyo wako, uprepare pfungwa dzako. Zvinotokumbirirwa, takadzidziswa kuti prayer life inokumbirirwa. Ngatimboenda pamberi paMwari titi Mwari, pamusangano uno patiri kudzidziswa, ari kuitwa madeclarations, tipewo pfungwa nemwoyo unogamuchira. Tinamate. Baba nezita neropa ramambo Jesu, tinokutenda ine musangano uno. Tatinoziva kuunganidzire vana vedu pasi. Kana matiunganidza Baba, mune chakanaka chavakagadzirira mweya yedu, mune chakanaka chavakagadzirira upenyu hwedu. Baba, tirikozvikoita pamutima
Ano hakuna wakaita semi, hakuna ungaenzanizwe nemi Mwari. Tinokutenda Mwari wenyasha, tinokubonga Mwari, tinokuza zita renyu Mwari. Thank you Jesus. Titi eti tamirazo izo shiwa
Haleluya. Haleluya. Tiri mumweya mumwe chetewoyo regai timbosvika patinodaidza zita rake tichimukwazisa nokumufarira tigamuchire mweya mutsvene ari pakati pedu ishe vamatichose tangazviwa matamambeo iye anokurenga vamanyika ezwayo kwekare madevano Jesus. Haleluya. Tichakamira kudaro regai tisvike patinokwazisa muranda waMwari mufundisi nemufudzi wedu vari pakati pedu pamwe chete naamai. Ngativafarire muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Tinokudai baba naamai, tinokugamuchira kereke inokugamuchira muzita raJesu. Amen. Tingawana hedu patingagara. Haleluya. Regai tikwazisane nokukasika-kasika. Haleluya. Regai tigamuchire maSunday school ari pakati pedu muzita raJesu. Haleluya. Regai tigamuchire mateens ari pakati pedu pamwe chete nemayuth izwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Regai tigamuchire vanaamai vari pakati pedu. Zvanzi nevamwe ndovanidzi vedu, saka ndovanidzi vevanhu vese izwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Regai zvekare tigamuchire vana baba varidzi vemutambo, vana baba izwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Kana paine vaenzi vari pakati pedu izwai kugamuchirwa. Roadport inokugamuchira inokudai. Ngatisangane zvakare mangwana, tozosangana zvakare musi weSunday tokugamuchirai kuRoadport way. Haleluya. Vamwe vanoti mukana hauna tsitsi asi unadzo. Regai ndigamuchire usvovi yangu pamwe chete nevana muzita raJesu. Haleluya. Nguva ino nokuzara kwayo regai ndidzosere kuna mufundisi. Takasimuka tose ngatigamuchire mufundisi wacho vakuzotora nguva yavo muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Regai tigamuchire MC vanhasi baba Jirich. Tivafarire muzita raJesu pamwe chete nababa namai Nyamunga vanga vachicheya pamwe chete nababa namai Masimire vatungamiriri vedu veMen's Fellowship. Tingovafarirawo chingoti yakayaka mumaoko mudenga muzita raJesu. Haleluya. Manhero anhasi zvakare ndoda kutenda Mwari kuti mushumiri ari pakati pedu. Vati pamakashumira nezuro mufundisi, handizive kuti vamwe vanoti hanzi zvawaswera uchifunga ndozvaunorota. But pamakataura mukati kana takarara tikataura nendimi pane dzimwe nzvimbo dzatinoenda. Manheru ndakarara effect ndakambodzirota ndikadzirotazve. Ndakadzirota muna March, ndikadzirota muna June, dzakadzoka futi manheru. Paine maclouds maviri. The other one was just clear. Pamaitaura nyaya yematenga, rimwe racho raingova clear, raipinda vanhu wenyarara. Rimwe racho raive very dark, raipinda vanhu votanga kuchema. So pandakarirota ndakamuka ndikazwa chitaura nendimi. I was not sure. Mai vekuba kwangu vakabva vanditi endai munotarisa vana. Inini endai munotarisa vana kuti vakarara zvakanaka here. Then vanabuda vanadzoke ivo ini ndandakamuka vakaona ndakamuka ivo vakamuka zvanzi endai munocheka vana. Pandakanocheka vana hana yangu yakarova ndikati but papinda vanhu mumakore aya handina wangu wandaona, asi vava vachitopinda vachibva pachechi panapa. Then ndadzoka futi ndikarara futi. Then now it was like a thicket. The other side raingova sango rine minzwa raipinda vanhu. The other side raingova sango rine michero richipinda vanhu. But kuti ndizoziva kuti vapinda uku ndevapi nevapinda uku ndevapi ndabva ndangopepuka. But hope idzodzo dzandinetsa the whole day that chinondinetsa. But God, what do you want to say? But murangaro wangu chikofunga nyaya yemataura yekuti kune makore matatu, kune rimwe kweta rimwe kweta rimwe. But it troubled me the whole day. Pamwe ndini nachizvifunga. Unoita kuti pamwe pacho kana une zvaukufunga une zvaunodini, une zvaunorota. But pamuchazodeclare musati maenda, tendera Mwari wenyu ngaatendere
kuti vanhu vane hana dzakachena varege kupinda kusango iri. Denga ngarichengetedze vanofanira kuchengetwa. Munoita pamwe pacho pane paunoona zvinhu Mwari wokuratidza wonyarara wodibinwa wozoona zvoitika wozvipa mhosva. Mufundisi, musati maenda zvikuru sei Sunday, ndokumbirawo mutaure izvi kuti vanhu ngavachengetwe varege kupinda musango iri. But mamuchitopinda vanhu, but chanyanya kundinetsa ndechekuti handina kuziva kuti vari kupinda uko ndevapi, vari kupinda uko ndevapi, but this dream has been coming to me. Chingoona vanhu vachipinda. Munoziva hapana chinhu chinorwadza sekuratidzwa woigno. But newe wanzwa nhasi imbozvinamatirawo kuti Mwari, kana paine hondo dziri kurwiwa, ndazotsvaga, ndakachitsvaga anonzi petition prayers. Kuti what is to petition? Ende ndakazoverenga kuna 1 Samuel verse 20 inoti, Hana akati ndadurura mweya wangu, ndaudurura pamuri Mwari, ndadurura mweya wangu kwamuri. Ende ipapo ndakarwadziwa. Munoziva nhasi mese I was troubled. Even pandauya kuchechi I was troubled with why people are going there. Fundisi Mwari vakanipa nyasha. I really bury people. Since I became a minister of the word from 2012 to now, vanhu vandalida vana vangu vasati vasvika 10, I really bury people. Mwari vakanipa nyasha, handire kuti vanhu havafi, but tinogona kuti gore rino tozoti rimwezve, we really gather here for funerals. But what I saw last night, it came in March, it came in June, I got it twice. Unoza ukarara unokurumidza kunota ukasambofurwa nemhepo, but ukabuda ukaenda ukadzoka, kana wanga ine hallucination inenge yapera. But second dream I was not speaking in tongues, but first dream pandamuka I was speaking in tongues. Ungonzwa kuti vandangoti unonamatira kuti pari kupinda mumadhikidzo, ini Mwari ndibatsirei ndirege kupinda. Munoziva kuti kune zvinhu zvakawanda zvinotaurwa. 2020 I came muna January ndikati kuri kuuya flu, kana paine vanga vachiriko, ichauraya vanhu vakawanda, kunyanya vanhu vanoda kurambidza mweya iwoyo kuti shaika nehwana anofa pachechi. Mwari vakatiitira zvakanaka mufundisi. Pano pachechi we never buried anyone with COVID. Ndaingonzwa vafundisi vachiti vaenda vadzoka, vaenda vadzoka. Yes, we had people who were infected, but we never had any death that was trapped to COVID pane vaipinda pano. So ndangotenda Mwari kuti dai Mwari vavo vakatigonera futi kuti zvavakambotiratidza vakatichengeta patiri kunamata apa vatichengete futi. Hazvinakidze kuti munhu afa, uye hazvinakidze kuti munhu atambure. Regai ndingakuchere mainude mufundisi wedu wekurun for Day. Mwari akuitirei zvakanaka, kokorerwai naShe, tinokudai. Maderano zvakare munhu waMwari aripo pakati pedu, vakati vakaitirwa zvakanaka nesuwo. Hanzi prayer, handisi ndazvazoparidza ndiani vataurirana anenge auya yembera, but vakanditi prayer it's a center of authority. Zvikuru sei kana wakutaura nendimi kuti mweya yetsvina itadze kunzwa kuti waakutaura kuti kudii. Kureva kuti kana wana Mwari, kana wakuita zvinhu vanewe havazvioni uye havadiziri, saka uroyeke. Kana Mwari vakanyora kuti vakuropafadza, vavakagara navo havagoni kuona chinyoro chinoti mene mene tekele ufasini. Vanotodazve habva kuna Mwari kuti adudzire. Saka kana wana nezuro island kuti aiva kusheva mazwi regai ndinamatire ndimi, even ndisi kudzinzwa muridzi wacho, but vakanditenderedza vanodzidzwa. Nepamhepo anozwa kuti munhu zvaakutaura regai kusiduruke. Mufundisi, manherano zvakare, tibatsirei pamwe chete namai, tibatsirei. Takamirira kuzobatsirwa nekubatsirika muzita raJesu. Haleluya. Opererai ovhasiya kusvika vatanga kutaura muzita raJesu. Haleluya. Shout of praise to the Lion of the tribe of Judah.
ngatiwedzere mheremhere kushumba yorudo rwekadzika. Tinotenda Mwari wamasimba ose, tingatore nzvimbo dzedu tiri muhuvako hwaMwari. Toda kutenda Mwari nekuda kwenyasha dzavo zvekare vatitendera kuva pamwe chete manheru ano. Mufaro wangu ndiremekedze varanda vaMwari panzvimbo ino. We honor you, men of God, pamwe chete namai Mwari vakuropafadzei. Tinotenda nenyasha nerudo with the hospitality that you are giving us. Nhasi tasvika kuno 4 ways. Chira changa chiripo zvekare vabatsiri vafarire muzita raJesu. Amen. Tinotenda utungamiriri hwepano, tinokuremekedzai all the elders vese vanobata pano mutungamiriri. Mwari akuropafadzei vana baba nana mai, vakomana nevasikana. Mwari ngaakuropafadzei muzita raJesu. Amen. Inoda kuti tifare nekuda kwamufundisi wekurandfontein. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Tinotenda, ndoda kuti ndirambe ndichipa emphasis yemessage yangu kunyanya kuoperata muarea dzinotidetsera kuramba tichidominata as Christians. Amen. Kuti tizive kuti takasikirwa authority, takasikirwa kutonga. Amen. Destiny yedu haisi muruoko rwamadhimoni. Destiny yedu iri muruoko rwaMwari nemukutenda kwatinako. Today ndoda kutaura a very simple message nekuda kwerequest yakapiwa namufundisi ndichibatanidza nemessage yandiri kutaura, kuti ndichanonobata nhau dzevanhu vari kuyaruka dzeyouth, yet inenge iri zvayo universal ichibata munhu wese. Asi nechikonzero chethat request yandakanzwa baba vachitaura nezuro mufundisi wedu ndati ndibate message chapter 2 verse 11 chete yaDaniel. Uya toda kuparidza nezvayo. Daniel 2 verse 11. Zvinhu zvinodikanwa namambo zvakaoma kwazvo. Hakuna munhu akazvizivisa kuna mambo izvozvo kunze kwavaMwari uye vasingagari pakati pavanhu. Tiverengere nechirungu. It is a difficult thing that the king requests, and there is no other who can tell it to the king except the gods, whose dwelling is not with flesh. Except the gods whose dwelling is not with the flesh. Topane title yangu ipapo. Vamwari vasingagari munyama. Vamwari vasingagari munyama. Batanidza ina chapter 2 verse 6 yavaEfeso takaikota tichitaura nezuro. Akatimutsa pamwe chete naKristu, akatigarisa muchadenga muna Kristu Jesu. And raised us up together and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. Let me pray. Father, in the mighty name of Jesus, I declare that this is the hour that you have made. We are going to rejoice and be glad in it. Father, thank you for taking over this service. I submit my spirit, my soul, and my body, Lord God, to the spirit of revelation and wisdom, the unction to preach the word as I ought to, with the accuracy which comes from the Holy Spirit. I am flesh, I am blood, I am an earthen vessel. Take over, help me, cover my misgivings and mistakes. Take over, Lord. Move in our hearts, in our lives, transform us through your word in the mighty name of Jesus. Amen. Vamwari vasingagare pari munyama. The gods who do not dwell amongst the flesh. Hallelujah. Panapa pari kutaurwa mystery ine chekuita neposition yakagadzikwa vanhu vanoziva Mwari munyika dzomweya.
Haleluya. Vanhu vanoziva Mwari munyika dzeyi, mutendi unofanira kubhiliva kuti I am supernatural. I am not an ordinary person. Ngazvigare mauri izvozvo kuti I am supernatural. Ndiri munhu wemumweya. Haleluya. Ndinogara munyama pakuonekwa kwangu, asi mindset yangu I am a spirit. Ndiri munhu wemweya. Zvizive izvozvo nokuti upenyu hwatiri kurarama hunokontrolwa from the spiritual realm. Kurarama kwose kwatinoita kunotangira munyika dzomweya. Saka kutoti usurvive, understand the spiritual world. Zvakanaka kuva namaskills, zvakanaka kuva neintelligence, zvakanaka kuva namaabilities. Asi pamusoro pezvese izvozvo, be a spiritual person. Hallelujah. Pataverenga panapa, we are talking of nyika yatinoti zvekare, one of the earliest civilization. Kuvaka kwemhando yepamusoro neleadership yakanaka yepamusoro yaiwanikwa kuBabylon. Ameni. Vakanga vari vanhu vakafunda, vakanga vari vanhu vaikontrola the economy of the world of that time, like modern day China or America. Andika vari kuadvansa kuti valide globe rose nekubata kwavo. Ndo zvakanga zvakaita Babylon. Hallelujah. Now Babylon iyoyi ukazotarisa utaona kuti kunyangwe mambo aine ushe hwakakura hwakaita conquer the known world of the time, but still unomuona kuti anotsvaga zvomweya. Akurova administration dzake, anotsvaga n'anga kuti dziuye padhuze, anotsvaga magicians kuti auye padhuze, anototsvaga varoyi kuti vauye padhuze, anotsvaga vanoverenga nyeredzi, maastrologers kuti vauye padhuze. Kunyangwe aine ability yeleadership nekufunda kwose, anoda a certain force nekuti anonzwisisa kuti kurarama kwepanyika pano kune rimwe control iri behind the scenes. Upenyu hwatinorarama, kuzvida kana kusazvida, hune remote control ari kuseri anogona kufambisa tsoka dzako kuti dziende kunotsika pausina kumbofunga. Unoendeswa kwausingade maabilities uchianzwa kuti Mwari vakandipa matarenda, Mwari vakandipa kugona, Mwari vakandipa kuita mabizinesi. Asi bizinesi iroro rikatadza kuva nechomweya chinotsigira, rinodonha uchishanda nesimba. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Unoti wabereka vana kudai so, vachiti vachienda kuchikoro kubva kugrade 1, vachirova maflying colors, chiyakuda kuti mwana wangu ane intelligence zvokuti pamwe pacho unotomboita imagination kuti uyu kana kuita MP kana kuita president uchinyatona chipo chemwana. But kunosvika a certain dimension wamunotanga kuona mwana akutange zungarirwa, purpose yake akubuda mairi, because kurarama kwatinoita kune dzinodzi nyika dzomweya dzinobaya mabhatani. Kune vakawanda vanonyatozvinzwa kuti pane pandisina kusvika ndaigona kunge dai ndakava mumwe munhu, but tsoka dzangu dzinenge dzakatsikiswa kusiri iko. But manero ano mweya mutsvene ngatibatsire, tirege kuwana remote control inobva kumadhimoni inobudirira
nezita raJesu weNazareta. Chapter 37 inofanira kuita verse 23 yebhuku ramapisarema inoti tsoka dzewakarurama dzinorongwa naJehovha. Chapter 8 verse 14 yebhuku ravaroma vose vanotungamirirwa nomweya ndivo vana vaMwari. Chapter 5 verse 16 yavaGaratia inoti fambai nomweya murege kuzadzikisa kuchiva kwenyama. Kana tikafamba nomweya tinotsika pari kudiwa naMwari, tinopinda pakarongwa naMwari. Rega ndikuudze kuti usati wapinda munhumbu rahama yako, Mwari vane nyaya hombe dzavakaronga palaifi yako. Chapter 1 verse 5 yaJeremia, shoko rakauya kwaari rikati usati wapinda mudumbu raamai vako ndakakugadza kuita muprofita wamarudza. Chapter 1 verse 4 yavaEfeso inoti iyo Mwari vakatisarudza muna Jesu kuti tive tisina chatinopomerwa, vakati apoinda kuve vanakomana. Kureva kuti munyika yomweya Mwari ane paakakugadzika kare kare. Mapisarema 90 kubva pavhesi 1 inoti makomo asati azvarwa, makomo asati aberekwa, Jehovha makava ugaro hwedu. Kureva kuti nyaya dzedu dzakatangira munyika yomweya. Kaverenga chapter 46 verse 10 yaIsaiah inoti he declares the end before the beginning. Kureva kuti usati wapinda mudumbu raamai vako denga rakanga ratoisa chidhindo, chasara ndechekuti iwewo uende kunopfeka nyika yomweya, uende kwawakanzi naMwari unoenda, usvike kwawakanzi naMwari unosvika. Amen. Are you following that? Are you following that? Saka Nebukadneza nekuti haana accuracy nawo kunyakuziva kuti zvemweya zvacho zvinobatsira ndezvipi, ndokubva aunganidza n'anga kuti dzimubatsire paadministration yake yemunyika yaari, kuti munyika yomweya muve nezvinopusha. Ndosaka mutora kuti vamwe unosvika pamusika so uchida kutenga unoona munhu asingakudai ukafuka ari kudada, ane mhiko yaari kuchengeta, ane kamuti pasi perimi kanoudza makastoma. Saka ukati pasi perasebhasa ari kutya kusvipa mhiko. Haleluya. Vanhu vanotenda kuti kunyika yemweya kune chii, kune zviriko, but zvino zvatooneka zvekuhwanda nazvo manje nekuti zvinenge zviine tsvina. But inini vatendi makaropafadzwa, makauya kwamusinganyare. Haunyareka kuti business rako rine backing yeropa raJesu, unganyare kuti rine backing yeropa rehama kana wakachekeresa hama. But isa hatina nguva yekuchekeresa hama. Kune akachekereswa pamuchinjikwa, kunoti kuchekeresa kusacrifice. Kune akasacrificewa pamuchinjikwa, ezviroho ndakabatana naye, hakuna chinoramba. Saka Nebukadneza paakanonotora n'anga dzikamuunganira, akabva anojuma. Vakomana akangovatorera kuti vanenge vakangwara-ngwara nokuti aidawo vamwe vanhu vanenge vari sharp paintelligence. Haana kuziva kuti aitoita mukana wekutora vanhu vane spiritual power nokunda n'anga. Ndobva atora vakomana nhapwa dzabva kupi kuJerusarema, vaJudha. Ndobva atora Mesheki, Abhedhinego, Shadhreki naDhanieri. Ndobva avaendesa paBhokariya. Zvikazi vakomana, toda vanhu vari educated according to the literature of Babylon, according to the knowledge of Babylon. Ndobva avatora, ndobva vatanga kuvadzidzisa culture yemuBabylon kuti vave vanhu vari diplomatic, vari relevant kusociety yenguva iyoyo kana vachinge vakushanda on behalf of the kings. But haana kuziva kuti aJudha vakomana vane zvemweya. Haleluya. Pavakauya kuchechi vakauya kunzvimbo kune zvemweya, kune denga rematenga riri pamusoro
rinodomineta mamwe matenga, rinodomineta zvimwe zvinamato, rinodomineta mamwe mapowers. Ndobva atora vakomana, ndobva avaita kuti vapinde musisitimu yeBhabhironi. Angovafarira kuti inhapwa zvangu vanhu vatakatorera, but there is something unique about them. Ndoda kutaura kuti mulife yako believer, kuti there is something unique about me. Handina kungosikwa nje. I am not an ordinary being. I am born for a purpose. I am born for a cause. God has designed me fearfully and wonderfully. Something special is in your life. Vakarangariwa vakaberekwa newe mumushaneni, vakarangariwa vanoshanda newe kubasa kwako, vakarangariwa vanorapa mashoulders newe. There is something powerful. You are a royal priesthood. You are a peculiar nation. Wakatorwa murima ukauya kucheta kuti uratidze mabasa makuru aMwari. Vari vakati vakomana ava ndiri kuda kuti vaevangelize Bhabhironi. Bhabhironi rizive kuti kudenga uko kuna Mwari anodarika Mwari wavo wenyeredzi. Kudenga uko kuna Mwari anodarika Mwari wavo vadzimu vakadzima vakadzimirwa. Kudenga uko kuna Mwari anodarika n'anga nesangoma. Tina Mwari wamasimba ose. But system yeBhabhironi ine dambudziko wani. Kana waenda mairi inoda kuti upinde musystem yavo. Vanoda kukutorera simba. So what they did, vanongoti vachipinda muBhabhironi ndobva vachinja mazita. Yes. Why? Zita rinocontrola destiny. Vandinzwa here? Zita rinoita sei? Rinocontrola destiny. Chaunogara uchingodeedzwa ichocho chinonamirira pauri. Amen. Chaunogara uita sei? Chingodeedzwa ichocho chinonamirira. Zvino ava uku vakanga vachibva vaine mazita ari prophetic. Ukaenda kuno zvinoreva mazita avo ekwaJudha anotaura pamusoro pedestiny yavo. Daniel zvinoreva kuti God is my judge. Kuda kuti akuti life yangu handitongwe nemunhu, life yangu ndinotongwa naMwari. Ndiye anoziva kwandiri kuenda. Pakaramba akachengeta destiny name yekuti Daniel, kunyange mukada kumutonga kuti muendese mugomba reshumba, shumba hadzimudya, hapiwe mutombo neshumba. Zita rake rinotaura kuti God is my judge. Hallelujah. Vamwe vatora mazita avo. Hananiah zvinoreva kuti God is gracious. Mwari ane nyasha. Ndobva vamuchinja zita vakamupa remuBhabhironi. Azariah rinoreva kudetserwa nani? naMwari. Hallelujah. Vane mazita. Mishael ndoro rakafanana naMichael, one who is like God. Mazita avo anotaura zveumwari. But vanozonzi umwe akunzi Abednego chimwari chemuBhabhironi, mumwe akunzi Shadrach chimwari chemuBhabhironi, mumwe akunzi Meshach chimwari chemuBhabhironi. Why? Vanoda kuconnectwa kumasecond heavens akacontrola Babylon. Vanoda kuconnectwa second heaven akucontrola chii? Babylon. Saka vari kupiwa mazita iwayo. Ndosaka vachona takapiwa mutupo. Ende mutupo. Ende mutupo. Nemasende vedayo mukatarisa nekava akawanda zvekuchinyirwa. Ingofunga zvakadakasiyana yavo. Isystem yenyika ineyi inoda kuti controller. Mukunika zvakanaka. Ndikatuya kwamuri imimi munoziva chishona ini. Ukaenda kun'anga inoona kukuridza kubata mutumbo wako. Uchingosvika uri kuti vanhu masvika mukanya yakuti vanani. Password into the spiritual realm.
ndakaiagedit inobatira kuti ndizive kuti ndikaona ana chihera ndana maini nana maiguru pana ndikaona mukanya kana wakarora mukanya pana paunofanira wakarora soko fana ndoomira ndabva pana uri hama yangu haleluya identity vakomana varogona chinjidza zvitupa vakangoramba vachinzi abednego shadraki but havana kutendera mweya uri muzita hausachinja hapo zita don't worry now usatendere mweya uri chii ndiri kuzvira zvanake ndodaona unongatsamwira madira aneta mutupo wamuzi but mweyacho ndinokudza kuti pane mukanya kudzi mukanya kunonazokurire mukanya vatinoonizvirirai ukanzi mazvipa kupa muri kuti kunozvipa pamwoyo kupa munonyima but ndokochirwari zvirii haleluya but vakomana vanorapa system yebhabhiloni kuti ipinde mukati mako nzvimbo yega yega yaunopinda inazo maprincipalities nemapowers anoisa madestiny enzvimbo iyoyo madidzi waereka usakamira kuti vanhu vakagara munzvimbo imwechete vanopezera vane matauriro akaita sei kana munhu achishanda pamushikashika baibai ukagara naye mwadikidiki unogona kutakakona kuti iyi language ndeyekumbari pane kakunofananidzwa kanida sei kanoitika last time ndambotara nyaya yekuti mwe musitanga tichibva kutauni tichienda chitungwiza chigara kusekeza 5 takunoyambura pabhiriji rekupinda muchitungwiza paya kune hama yaitaurisa mukati mako makandobirwa kuti tikasvika paSt Mary's uchaita runyara nemubasa inonzi St Mary's kwekuti hapana level kana uchida hupfu hwekutenga hwehalf cup unohwana teaspoon inotengeswa so urikudai hapana chaunoita sei kune kamindset kakagadzira nzvimbo iyo kune macertain powers anocontrola vanhu lemo zvese vadakambona ndichisvika pabhastop eSt Mary's munhu achiburuka kunzwa mubhazi kuti St Mary's rakapinda mubhazi nemunhu wani amen badazvona kuti St Mary's akuda vanhu vakanaka aiwa asi kune mweya unoita sei unokontrola imomo nokuti kune vakagara varimo vakaukunda vakasimuka vari munzvimbo ipi kune mamwe maraini ekuti patinotogara ikoko unotoziva kuti vana muraini iri kumafom 3 vazhinji vari vatomitiswa laini kwete kungoti guta rese laini so rinoita tinokontrola laini iroro hamsari mambozona kuti tombo kuri kunoja samweso uchingonotanga kunogara pamwe first night yacho haparari unonyatozviziva kuti kuchi aiwa uri kubhabhatidzwa nemweya munzvimbo vamwe vanhu vari kuti dzimwe nzvimbo anga asingaroye mukadzi kumwe unogara kune imwe nzvimbo ndakune mweya unonetsa maberiyedzi munzvimbo iyo mukundinzwa here kune vamwe vanokuti mukaendesa kuzvikoro anoenda ari right asingakudaireidairei asingakupindurei temu ngaipereso munomona kuti anganoziva zvemarights tere kwete kuti anga asingazvizivi akabva kare kuma-grade 5 achizvidzidza but kune kwazvinoitwa overemphasized because it's a spirit iri kudominata nzvimbo iyoyo iri kuisa rebellion muvana education mamupa but ane dominion yaasina munyika yomweya saka akanopinda munzvimbo iyoyo unomona aine imwe tsika inokukanganisa kuti mwana wangu is very intelligent but kune chimwe chinhu chabata upenyu hwake tave nenyaya yakanaka tinoda vana vanenge ana misheka vana Shadraki nana Abednego vanoti vapinda pachikoro chebhabhiloni vanoramba kutumidzwa mazita iwayo
vakukontrolwa nenzvimbo yaugere. Amen. Kune dzimwe hairstyle mwana dzawailenga vatu vangogara mulenga dzimurunguta vanochimanje manje zvistori zvakadaro. No, iwo uri kungofunga kuti ipfungwa, but kune mweya inopareta ichikontrola inoba chakanaka chiri mudestiny yako, inoba chakanaka chiri mufuture yako. Saka pavanhu vari kuyaruka inonotamba nedecision making. Dai vakomana vakati isu tabviswa kumarefugee camp, inzwaika vanhu vari kupinda kubhabhironi inhapwa. Saka kwavari inenge fevha yauya nekuti vaendeswa mumambo, vaendeswa munzvimbo yakasimukira, vakushanda namambo. Muri kundinzwa zvakanaka? Zvokuti kwavari vaigona kurohwa nedzungu rekuti vamwe vakatogara kumarefugee camp kuna vaezekeri watakambokota nezuro aiprofita zvake, but ari kurwizi kepani kune marefugees. But ava vakadhanyero vapinda mupalasi, vapinda kune status, but havana kutora status iyoyo vasina discernment. Vakati hongu tasimudzirwa, but tinorapa mweya weBhabhironi, nekuti vamwe pavanoshimuka ndonguva yavanosagumika kumawrong spirits. Uchiwana promotion pabasa, unonopinda patsika yakaipa isina kunaka yepabasa ipapo. Promotion yatobva kuna Mwari. Vakomana mapinzwa mupalasi naJehovha, but uchinosvika pabasa ipapo pari kuitwa zvakaipa, wobva unopfeka uniform yakafanana neipapo. Hapana here pawakapromotwa naMwari, but wasvika that position wakabatwa nemweya wenzvimbo yawakasvika. Wakaona vanhu vese varipo vachiita maboyfriends. Akakupa basa ndiMwari, but panongori netsika yekuti wese ari ipapo haashaye boyfriend ari mudzimai wemunhu, wese ari ipapo haashaye girlfriend ari murume wemunhu. Chii chaitika? Wakasimudzwa naMwari, but chimwari choupombwe chiri pakapani iyoyo wakanosabumika kwachiri. Vakomana vakati hatiite izvozvo. Unobva pachapter 1 verse 8 yaDhanieri. Zvinonzi vakaisirwa chikafu cheBhabhironi. Vakaisirwa chikafu mazita. Vakaona kuti zvemazita havasi kukontrolwa nemazita atavapa. Saka kuti vachipinda mumweya wemazita, ngativapei chikafu cheBhabhironi. Mushoko raMwari chikafu chinomirira doctrine. Vanedzwa here? Chikafu chinomirira chii? In what sense? Chapter 4 verse 4 yaMathew nechapter 4 verse 4 yaLuke zvakafanana. Munhu haararami nechingwa bedzi, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo waMwari. Tiri kuona kuti chikafu chinomirira a means of life yepanyika panapa, but chiri kunongedzerawo zvekare kuti mumweya we feed the word of God. Saka pavari kuisirwa chikafu vane diet yavairambidzwa patsika yechiJudha. Ameni. Spiritual yatakutaura iri kumirira nyaya yekurarama zvinodiwa nani naMwari. Ndobva vatarisa diet iya vakati no, tipei zvenyu miriwo. Zvakafurayiwa zvakanaka, but isu tinoda chii? Miriwo. Ameni. Kureva kuti chinozoita kuti zita renzvimbo rawatumidzwa, hunhu hwenzvimbo yawapinda, hutange kushanda, kutanga kuteedzera tsika dzenzvimbo iyoyo. Ndozviri kumirirwa nechikafu. Mukristu ngaasava munhu anoteedzera zvese. Saka vakomana vanotaura zvinhu very tactful. Voenda kune mukuru akanga achivatarira akati, tinokukumbirisai kuti tipei zvenyu mirivo, tirege kudya chakanaka icho
days muone zvatinenge tiri. Muriwo ukureva the simplicity of the gospel. Amen. Gospel haishamisi kana tichitaura harina zvakawanda zvaunogona kuda kudzidza, rinogona kutova upenzi kune munhu asingazarurire. Ndavakorinde vekutanga chapter 1 inofanira iri verse 18 inoti shoko rekuchinjikwa upenzi kune vari kuparara, asi kwatiri isu isimba, muriwo zvawo asi isimba kwatiri. Chapter 1 verse 16 yavaroma, Paul anoti handinyare nekuda kweivhangeri nekuti isimba rinoponesa ani nani anotenda. Saka varume kuti pakuva muriwo ipapo ndopatichaponera ipapo. Ipapo pakuudzwa kumarevival, ipapo pakuverenga shoko raMwari, ndopaunorapa chikafu cheBhabhirona. Unorapa chikafu cheBhabhirona, rapa mamwe mararamiro asinei naMwari. Jesu inoti ukama nenyika kuvengana naMwari, ngatiswederei padyo naMwari. Varoma 12 pavhesi ya2 inoti musafananidzwe nenyika, asi vandudzwai mafungiro enyu, muzive kuda kwaMwari kwakakwana kunomufadza. No, my principles. Do you know? Yeah, principles are mad. There's no need to don't do that, do that. No. God has already preached to everyone, even a heathen, a person who is not saved. God has put a conscience within people which knows that which is good and that which is evil. Everyone. And a preacher knows the conscience. Hakuna paunotadza apatogoni muprofita dzinomwa mweutera nozowanda zvake conviction, but chinotanga Mwari akaisa preacher anonzi conscience. Munhu wega wega kana wakubuda maboundaries ezvinodiwa naMwari, hana yako inotaura kuti pana pandakudya chikafu cheBhabhirona, takuda vana namisheka, vana vedu. Hamudi kuparidzirwa kuti sex before marriage is a sin. You know it. Hamudi kuparidzirwa about madrugs nekuabuse masubstances kuti zvakaipa. You know it. Hana yako inotokudza kuti tinokupanana hedu mahagi, but hagi yandatiwa nabrother ine tsvina, unozvibva pasina kuparidzirwa. You know it. Even ukatamba nemunhu asiri right, conscience dzako dzinokutaura kuti friendship yedu payakuenda hakusi right. You know it. Amen. Chinoti chikafu chei cheBhabhirona chiri kuzama kuti kana wacompromise chokuti wotorerwa simba, wotanga kukontrolwa nemaspirits anokufambisa kudestiny yausina kurongerwa naMwari. Vana vakuya kutenga nyaya iyi pane vana vanoti the young men vakanga vari vadiki vana. Amen. Vakapinda muBhabhironi vari vakomana nechidiki vana. Vana vakuya vakaenda kudze chinjo the adolescence. Paul graduate from childhood into adulthood. Hallelujah. Adolescence inongoreva chete kuti wakaropafadzwa nezvibereko zviri mauri, inguva yekuti waruva. Ndizvo ka ndozvinoreva adolescence. Panotanga kuitika machanges ekubva kuchildhood. Kana uri mukomana chivoisi chako chakutanga kuita kuzhezhera nenharo nharo. Kana uri musikana wakutanga kungoona step yangu inofanira kumbomoldeka mbichana ichiita unosungidzira mbichana kuno. Chest yako wakuta kuumbwa kuti ya. It shows that it's a blessing. Unataka kuti mamwe mamuvi
vhizi auri kuona so rikati mvee ziso rako rinosangana nemata anobuda mukanwa kuti hezvi zviri kuitira taimi iyoyo hatirambi tinototenda Mwari ndokuti inotiratidza kuti uchava amai uchava baba. You are now being introduced into manhood. You are now being introduced into womanhood. Wakuzova amai wakutanga kuindiketerwa kunzi itime yekuprepare, but the time iyoyo inonzi time yemaruva. Tozvika maruva manaka mamati vanarundi vanazvaa time iyoyo itime yekukuratidza kuti uchabereka ndozvainoreva kana uri mwanasikana wakutanga kuenda kunguva dzako marufuni itime inoratidza kuti uchaita sei, but Satani manje ndonguva yaanoisa chikafu chepadero kuti atore destiny yako. Unotanga kuconcentrata nezvauri kunzwa munyama yako. Ndosaka Mwari akabva aisa maexamples evanhu vakaexcela vakagona kuzvidisciplina mutime iyoyo. Joseph akanga ari mukomana sezvawakaita izvi, but akatiza beauty yaamai Potifa, akamirira kuroora. Akamirira mina sei unogona kutiza here mwanakomana kana kuti unotya kunzi wakapusa nyapa ndonguva dziri kubiwa hope dzako Joseph munyika yemweya going to be a governor, but ukatamba naamai ava vazhinji ndonguva dzekunge muchirota vana vedu. Joseph was 17 by that time. He was already dreaming of the future. Apart from being a good administrator, he was very much gifted, but he also feared the Lord. Wakaramba chikafa cheBabylon, wakaramba ofa. Saka vari vari kutesta nemudzimai Israel ukazwa kuti munhu mudzimai Mwari chavari kuitira ndechekuti chi uyu murume anonzi Joseph vision yake iri kuti achaseva the whole world nguva yenzara, ndo calling yake. Akatadza kutiza amai ava vari one ko panenge pane nyika yese nzara manje vakadzi kadowanenaiya mandinzwa here mufuture yake munhu achaseva vanhu lokuti mukadzi anenge akauya netsaga ari kuda chibage Josefa mungapamadaro kuna anonzi madestiny kila kuvana vari kukura. Mauri mune zvakanaka zvamunonzwa, mauri mune kurota kwakanaka, but kune mweya inokurambidza inokuisira chikafu cheBhabhilona. Haisi nguva yevakomana mwana wangu, haisi nguva yevasikana mwana wangu. Concentrate pakunamata, concentrate pakuspata. Tarisa kwaurenda Josefa. Saka he kept himself pure. And there was that Joseph and there zvakaita. Newe ku New Testament futi. Mukomana wa Mary. Anonzi Joseph. Angona Mary akusvipa svipa. Akati nini ndine the clean relationship. Ndinomirira kutanga ndapiwa munhu nevabereki vake. Ndaropafata. Ko nhumbu yabva kupi. Bhaibheri rinoti nokuti akanga ari munhu akarurama. Haana kuda kumuexpose. Akataura naye zvakawanda akada kumudzinga nekuti anotya Mwari. Kurota kwaJosefa muOld Testament ndokubva kwauya futi. Akarara hope dzikauya dzikati usarape munhu uyu. Chaakatakura ndechangu. Tinoda vana vanoti pakukura kwavo vanonzwa kutaura kwaMwari, vane hope dzinonongedzera kwavari kuenda. Vana Joseph kumirira kutanga arori kurati aifamba nemusikana ndizekufa kufamba naye
iri pure. Zvino ndiri marriage officer. Unotochitambisa vana vemazuva ano. Unofanira kuti kiss yanga ichiri yes way. Azvibonyara kana akajairira zvakaitwa zvakatoendwa kana. Nyamba destiny ndo patiri kutora. Ani kunoziva here kuti vanhu vakawanda today they are suffering in many marriages because of soul ties dzavakatora vachikuru. Dzimba dzakawanda today hadzina mafamba. Why? Every time yaunosangana nemunhu asiri pawedlock yakaropafadzwa naMwari, you are married to that person spiritually. Manezi wewe. No reason why munhu paaita musikana wari kunze uko ainyatunzwa kunakidzwa nazvo. Ane mukadzi mumba is no longer here. Munoti vakarava kudai pandake pane Mwari pakata. Chii chiri kukonzeresa? Zviya zvimwe zvekuyuti zvakuteera mumba. Saka vana vedu papinge tichivaudza kuti protect yourselves. Abstain, have abstinence. Vana vachida kuprotect us. Vasingaziva kuti it's not about protect us. It's about making a covenant which can haunt you and affect you in your marriage. That's why ukaverenga 1 Corinthians chapter 6 verse 18 is talk about fornication and sexual immorality. Not to flee. Fornication I just want to do this. I'm not doing it. Ukanzwa kuti vana vemazvananozana kuti ndikuita crush na brother. Ukanzwa kuti ndine crush nemunhu teaser. Ndina crush nesister teaser. Flee immorality. Nokupa imwe verse. Timothy Spirit chapter 2 verse 22 zvekare. Inoti tizai kuchiva kweuchaya. Kuita titsoka ndibereke. Ndau kutarisa remangwana ravo. Naukakupanda ndikuziva kuti kune vakawanda vakufila kuti ainini was involved muzvinhu zvakawanda. Ndobasa reropa raJesu. But tiri kutaura kune vasati vaita. Ibvotokugara nosinombudza wazvinetsa. Ini vakazviita unofanira kupota uchidambura masoul ties mufasting. Chapter 17 verse 21 yaMatthew ndoinoti zverudzu hazvingobvu. Panguva dzaunotsanya wotaura kuti misikanzwa yegore rakati ngairege kuafekta marriage yako. Ndinodambura neropa raJesu. Ndinodambura neropa raJesu. Iwe wanyu wochikonzentreta nekuda murume wako, wochikonzentreta nekuda mukadzi wako, ziso rekuchiva wodhila naro. Chikafu chenyu kana mwana usati wazvinobva watongomirira kupinda mumba uri pure, it's an advantage to you. Unoona here kuti chikafu cheBhabhironi kana chichipari sezvizvi kune mareason anoti aiwa, these are hormonal issues, you know. How can I do with these things? I feel like doing it, you know. It's like a sweet bacteria moving up and down in the system of my flesh. Unozvipa mareasons marobha vakupa Joseph kuti reason iyo yakairejista. Kana uri musikana marobha vakupa Esther akaresista kusvika azopinda mupalace. Nokuti palace makunzira asina kuita musikana, saka haana kupodza destiny yake akakwana pane vasina kuita musikana.
Abrahamu nokuti munhu wamwari achitsvagirwa akutotsvagira mwana wake akatakura blessing iri paari anoti Eliezer paokufamba ndinoita mhiko kuti mwari akutungamirire kuti unowana chaiye musikana ari kunosarudzwa anonzi Rebeka ari kuwana pavasikana vasina kuita musikana ndichiri right akakukanganisa haleluya tiri kutaura pamusoro pechikafu chebhabhironi chinonyanya kukuwadza vana paadolescent period when they are graduating. Bhaibheri nokuti tiri kuti inguva yemaruva inguva yemaruva hamusati shona inoti regai dzive shiri mazai usamanyira kumazai tikuda flesh yeshiri chaiche amen zvinovaka vari kumhanyira ukaenda kurwiyo rukuru rwaSolomoni chapter 2 unofanira kuenda kunguru kumaverses 13, 14, 15 go and check the right verse anoti tikandireiwo kure tumakava tuduku tiri kuparadza maruva emuzambiri saka mwana une maruva ari pauri bhatisu tati tikuda maruva winga wati tiri kuda kuti iwe musi wekuti chero nomubereki anofara kuti marriage officer kuti you kiss the bride kiss iyo yaivhundutse vanhu pane kiss yekuti baba vako vakasangana newo paseri uchirohwa kiss vanoti ndavari kuona gava riri kupisa maruva asi kana waibva mati wakupiwa kumurume wako nababa vari kukuropafadza naamai vari kukuropafadza mufundisi ari kutsvakisa ari kuropafadza nokuti waita the right way. Chinonzi chikafu chei? Chikafu chebhabhironi. Apa ndakaopa zvinonyanya kuafekta vana vedu. Vana kana kuine vanhu vakatogona kuroorwa vakazvibata mubhaibheri, they were for your examples, for you to follow that example. To live a life of chastity, a life of purity. Unogona kurarama usina kuita musikanzo. Pane example yakapiwa namufundisi yakandibata nezviro zvakati kuna vamwe vanhu vekuti havana kuwana mukana wekunzwa. Ndosaka vakaita zvavakaita, vakamitiswa vari vadiki. But unogona kuona mumwe mufundisi ari kunzwa zvakadaizvo. Go on to do it. Munhu asingagone kuresista chikafu chebhabhironi. Bhaibheri rinoti kuna James chapter 7, James chapter 4, I mean, from verses 7 to 10. Rinoti submit to God, resist the devil, and he will flee away. Hakuna atakuresistira Satani. Iwe ndiwe ucharapa weka. Kuti inini ndoda kufanana na Misheka akaramba chikafu chebhabhironi, ndoda kufanana na Daniero akaramba chikafu chebhabhironi, ndinoramba. Aha, bababati vakomana vakunotestwa pautano hwavo vakawanikwa vari 10 times better. Rega ndikuudze kuti kuraramira Mwari ukaramba uri muna Mwari, you become 10 times better. Do not declare 10 times better. Marriage yako 10 times better. Chikoro chako 10 times better. Vana vako 10 times better. Mastadizi ako 10 times better. Destiny yako 10 times better. Nekuti warapa chikafu chebhabhironi. Unoenda navo kuchikoro, vakaoneka kuchikoro kwati vari kuetsera. Vanhu havane background yekutodzi nhapwa, but zita rekudzi nhapwa rakatanga kuchinja. Vanhu vakatanga kuva respecta. It's not about your background.
It's not about how you grew up. It's about God's destiny in your life. It's about God's appointment with your life. Mwari ane zvakanaka zvaakakurongera. But what is their secret? Ndoiri kuzobuda manzi apa pachapter 2 verse 11. Chapter 1 vaikunda. Vakunda chapter 1. Vabuda zvakanaka pachapter 1. Vabuda va 10 times later. Vavhurirwa next chapter. Life ndozvaakaita. Ukakunda stage 1, pa stage 2 pana Satani aripo. Every level is got its own devil. Pese paunongosimudzirwa naMwari, Satani anoda kutanga kutsvaka masecrets ako iwayo kuti udonhe chete. Inzwai zvakaitika ipapo. Kwakaburutswa hope dzakabva ku3rd heaven yatakati titaura. Tizivaika kuti zveku3rd heaven hazvibatwe nen'anga nokuti dzinoparita kugumira mu2nd heaven. Uko hadzisvike. Ndobva parotwa hope dziri kubva ku3rd heaven dziri kubva kuna Mwari wamasimba ose. Ndobva dzavigwa hope dziya. Ndobva dzanokandwa pamwoyo pemurume anonzi Nebhukadhineza. Ndobva atanga kuona destiny yake iye nokuti pakarotwa chidhori chakanga chine musoro wegold waimirira kingdom yaiye Nebhukadhineza. Ari kuratidzwa zvaari munyika yomweya neauthority nemamwe makingdoms aizouya. Kuhope idzodzo hakuna kuperera kuonekwa madifferent kingdoms. Kwakazoonekwa humwe umambo hunobva ku3rd heaven huri pamusoro peumambo hwese. Zvinoti kwakaonekwa gomo rakakura. Pagomo riya ndobva pabva katombo kakasina kubviswa neruoko rwavanhu. Ndobva katanga kari kadombo. Kadombo kaya zvinonzi neBhaibheri achiona munyika yomweya ndobva kaparadza chidhori chiye kadombo kaya. Ndobva chidhori chaparara. Kapedza kuparadza chidhori chiya kadombo kaya ndobva katanga kukura. Kakakura kusvika rava gomo rakazadza the whole earth. Kureva kuti Nebhukadhineza ari kuratidzwa the ministry of Jesus. Ndiro dombo rakatanga kari kadikidika. Ari kunzi vanhu vari muumambo hwako vana naDhanieri vari kuumambo hwedombo hunotanga huchiita kunge umambo hudika. Asi hakuna angatanga ari mudiki muumambo hwaMwari. Anorapa ari mudika. Ari mauri anokukudza. Ari mauri anokusimudzira. Ucharamba uchiita grow bigger and bigger. Your territory shall be extended. Uchaenda kwa usingafungidzira. Tina Mwari anosimudza marombe kubva mukuruva achiakadza namachinda. David anoti wandiburitsawo matope, wandimisa padombo, wandipa rwiyo rutsva. Kingdom yapinda kwauri Nebhukadhineza haina basa nokuti iwe uri musoro wegold. Varume vanonzi vana naDhanieri vanoita belong to a kingdom yekwaJesu weNazareta. Mweya yenzvimbo ngaizvizive kuti tina Jesu ari mukati medu akakura kudarika. Ari munyika ungatange semudukwa patirambira pana Jesu. Rambira padzidziso dzake. Haurambe wakadaro. Tina Mwari anosimudzira. Vhesi inoti uchava musoro haungave muswe. Uchava pamusoro haungave wepasha. You shall be above and above only. Ngavakupe nguva yekumusha kwenyu naJesu wawakagamuchira. Ramba uchinamata. Ramba uchijenga chikafu cheBhabhironi. Ramba uchirarama zvinodiwa naMwari. Ramba uchiita work hard nematalents nemagifts ari maura. Mira uone Mwari zvaakaronga. Kwauri kuenda kure iwewe. Unogwa chapter 4 inofanira kuita verse 10 yaZakaria. Inoti ndianiko wakashora kutanga kwezviduka. Ndakakatanga kari kadombo asi kwekupedzisira rakazange rave zvikomo. Vision yakaonekwa nemurume anonzi Nebhukadhineza. Ndobva Mwari ainika kumwamba. Akainika kuti shamwari zvine chekuita naMwari zviri palife yako zvakavigwa kuvanenge vako. You are a mystery before your enemies. You are an equation which is hard to solve. You are a puzzle which they cannot solve easily. Hausi munhu wekutamba naye imwewe.
vanoshaya kuti kowakusiyana nevamwe vamumusha medu nei, because uri twizi isingasovheke, uri hard equation. Saka Mwari akanonovika akati n'anga tigone kuzvibata, kureva kuti vanokuendera kun'anga vanonyepa, vanoshopera against your life vanonyepa, vari kurova makuva muna Agasti muno vachidedza zita rako vanonyepa nezita raJesu. Paakapepuka ndobva yatona kuti ndakamborota hope, but idzi dzine apepuka kudanguka akati right hama dzangu pane chandakakugadzikirai mumambo wangu uno kuti kana ndazosangana nezvimweya zvakaita sechimwe zvinhu hamungangodya kachikafu changu chandaikubikirai akomana uyai pano muita sei mududzire zvikanzi chiiko mambo, zvikanzi handidi kukuudzai, ungati mutange madziziva hope dzacho kana madziziva mududzire. Yabaidza dzibatwe nevanopaita vanomasekonderi, dzinobatwa nevanopinda mufahabafa, vanopinda munzvimbo dzomweya. Ukanzwa nzvimbo yemweya ichidescribe church ichidescribe isusu pachapter 3 verse 10 yavaefeso inoti iyo that the manifold wisdom of God might be revealed to the principalities and the powers by the church. Church ine inoti manifold wisdom, ine wisdom yakabikwa yakapetwa yakawana inowanikwa in the third heaven, yekuti nyika inoshaya kuti tazvifambisa sei isina kuzvinvova, tapinda ndobva n'anga yauya zvanguya yan'anga yari kushandisa maimagination dzangu nokuti n'anga dzine zvadzinoita kapakushopera. Ndobva n'anga yatora chimuswe chetsimbi yakafakana nemvura inovava ada kutsvaga hope dzabva kuthird heaven atibatwenenenezi akati wakutodzipwa nemvura iyo ngati mambo hazvigonenge zvino but step aside. Zvikanzi uya kumuroi, muroi akati unotamba neni nosvika iko kwenu unopinda parusero kai vaaganda rusero rwake vachinja magiya emugoti, rusero rungasimuke harubate zviri kuthird heaven, varume hatiroyeke isusu hatibate nevavo isusu. Ndobva kwauya maastrologers vanoverenga nyeredzi vamwe veda tenda nhasi notozvitenda. Kune munhu kutoti akabata bhuku renga rehoroscope anobva atenda inini ndiri kenza, aiwa uri kutotenda madhimoni hazvitendwe zviye. Ndo vanhu vatiri kutaureva vanopredicta vachishandisa nyeredzi. Ndofunga kuti ane vaakamboona rinenge rinopenya akati rinotipa hope, kuramba akaritarisa akaona vakurohwa nedzungwa kuthird heaven hakusvipe varume kune obva kwauya muprofita wenhema ndobva anobata tsvimbo ine mubvunzo question mark akati I am bound in the motion of anti-receiving, I cannot see Rabbi. So Rabbi haumuone wewe because kune musharukwa anonika sedenga munyika yomweya. Takuna vana vedu vanopinda munyika yomweya, takuna vana naamaya vanopinda munyika yomweya, takuna vana nababa vanopinda munyika yomweya. Vese vapera ndopavakazouya nestatement iyi zvakanzi mambo zvamuri kutaura hazvigonekwe nevanhu vanogara munyama, zvinogonekwa nevamwari vasingagari munyama. Mapanzwe hazvigonekwe nevanhu vanoita sei, zvinogonekwa nevamwari vasingaita sei. Vari kuprofitwa naDaniel havazi Mwari with a big G, zvimwari nemwana ndo vari kunzi vanozvigona zvozvo. How do you know that we are God? According to chapter 82 from verses 5, 6 and 7 of the book of Psalms, Bible inoti ndakakuti muri vamwari, ndakakuti muri chi. Ndobva yatsigira chapter 10 verse 34 and 35 yaJohn. Jesu obva atotsigira kuti rugwaro rwakatokuudzai kuti muri vamwari.
ende rugwaro irworwo harutsemuke. Kurati Mwari vakati hatizi vana Mwari vanonamatwa, but tiri vana Mwari, tiri mugod class. We were created in the image of God. Tine authority, tine power. We are very supernatural. Unobva chapter 7 from verse 1. Yebhuku raExodus, Mwari vataura naMoses vanoti, I have made you God over Pharaoh. Ndakupa simba wava saMwari pana Farao. Ndauya kuzotaurira umwe munhu kuti ukararama mumweya ukarega kurarama munyama unopiwa supernatural power inoadresa zvinoadreswa nevaMwari. Kuna anozviita chimwari chenyika ineyi wandakataura musi wekutanga ndiSatani. Iklasi yaida kuzvipinza paakatorera authority kunani? Kuna Adam. But when Jesus came akatidzorera authority, taapamusoro pana Mwari wenyika ineyi nekuti iye anogumira musecond heaven, isu tiri pamusoro pake. Ndosaka pataverenga kuchapter 2 verse 6 yavaEfeso yati takagara munzvimbo dzemuchadenga kureva kuti tiri pamusoro. Ndonyika yairarama minamato yaNadhaniero. VanaDhaniero ndobva vataurirwa kuti zvanzi vanhu vese vari kufa. Vakutadza kubata umwe nyama vanga vaiginowewo vasingazive kuti ndo vane mhuri, vatanga kutsvaga kun'anga. Iwe ifika yevanhu kusvika umamusha havatomboti iwe mainhingi tinamatirei vanotokuiginowe vasingazive kuti munhu zvavatomboda kufamba. Zvinoda mutsanyo wemunhu anopinda kupreya center kuti ashangure zviri kuitika mumusha. Vanoenda kun'anga vachisiya ivava Dhaniero mumusha menyu. Ndozvinoitwa navo vakusiya Dhaniero, but ndiye ane mhinduro. Makatuma nemhinduro vanhu vaMwari kumamisoko makaberekwa pabasa pamunogara muri zvimwari zvisingagare munyama. Ndopanobviko Dhaniero akati ko mambo vaitirei kune hwasha ngavambotipa mukana. Vanhu vangatotanga kutenga kuuraiwa ipapo. Kune vanhu vari muno vane authority nomisa rufu. Ndafanira pastor vachitaura panapa vakadeclare against COVID. Ndo authority yandiri kutaura yamunoona pamuranda waMwari. Mwari ngaakupe authority iyoyo. Ndinoramba vanofa nenguva dzemadhimoni enyika ineyi. Ndinoramba vanofa nekuronga kwamadhimoni. Ndinoda authority inorapidza kuronga kwaSatani. Shalarababoshanda. My God. Bible rinoti Daniel wakati akuqualify pa statement irutaurwa nen'anga kuti ndiri chimwari. Saka mambo ngavatipe mukana. Ndofarira akatsvaga mukana. Zvinonzi nepane vhesi imwe inoti imwe version inoti and he sought God's mercy. Vana baba namai munhu anotsvaga Mwari usamuteerera. Kana zvimwe zvinhu zvaramba handeipa mabvi. Kana zvimwe zvinhu zvaramba handeipa mabvi. Hakuna anodana zita raJehovha anonyadziswa. Ndozvavakaita ivo, vakaenda kundorovera mapipasi. Ndiri kutenda kuti musi iwoyo ndiri kuisawo imagination yangu. Akaenda kushamwari dzake Meshaki, Abhedhinego naShadhireka akati varume Mwari haana kutirasisa paya patakasiya chikafu cheBhabhironi. Panapa hatirasise, ngatiswerei takakanya, ngatirarei tichinamata. Tinzwa kuti Mwari ari kudei pamusoro perufu rwakuya paupenyu hwangu. Varume kana paine zvakarongwa pamusoro peupenyu hwako, tinotaura eturnaround, tinotaura Mwari anorambidza kuda kwewakaipa. Zvinonzi panguva yakanorara asingondorara kudai zvavo, denga razaruka nekuti murume wagona kudana zita rano raJehovha. Varume ngativei vanhu vanogona kudana zita raMwari. Kana zvorema ngatichedei Jehovha. James chapter 5 verse 8. Kuna ari kutambudzika here? Ngaanyengetere. James chapter 5 verse 17 inobva yataura ichiti kubva verse 16 kunyengetera kwewakarurama kune simba pakubata kwako. 17 yatobva yati Elijah waiva munhu akaita sezvo akanyengetera. Mwari vakamudzwa. Mwari ngavakubatsire. Amai mhuri yenyu iya inoda amai prayer warrior. Baba mhuri yenyu iya inoda baba prayer warrior. Ndafarira madza vangu vaziva kuti mudhara kana arota
akanopinda ikoko kana kune zvakuitika unonodeclare Mwari ngaakupe authority. Hakuna chinoitika pavana vako nekuti unodana Jehovha. Jeremiah 33 pavhesi ya 33 Mwari vanoti danai kwandira ipapo ndichakuratidzai zvikuru nezvinoshamisa zvamusati mamboona. Chapter 50 pavhesi 15 yamapisarema inoti pazuva renjodza dana kwandira ipapo ndichakurwira iwe ugondirumbidza. Chapter 7 verse 7 yaMathew gogodzai muchazarurirwa, tsvakai muchawana, kumbirai muchapiwa, vimba nekunamata. Chapter 20 pavhesi ya 7 yebhuku ramapisarema vamwe vanovimba namabhiza, vamwe vanovimba nekoro, asi kana tiri isu tinovimba naMwari wekudenga. Mapisarema 121 pavhesi 1 ndichasimudza meso angu kumakomo, rubatsiro rwangu runobvepi? Runobva kuna Jehovha. Mwanasikana pakuyaruka kwako dana muzita raJehovha. Baba pakurera mura danai muzita raJehovha. Amai pakuchengeta vana danai muzita raJehovha. Mukoma pakuyaruka kwenu kana muchida hope dzana Josefa danai muzita raJehovha. Mukoma kana muchida authority inodonedza vana Goliata samukoma David pakukura kwavo danai muzita raJehovha. Sunday school yangu kana muchida kurota zvinobva kuna Mwari saSamuel ari mudika dana muzita raJehovha. Kune vari pano parivival ino vanoramba kuvimba nesimba renyama, vanovimba nekushedza Jehovha, vanovimba naJehovha, vakafanana negomo reZayona. Ivavo havazunguzike, vanovimba naJehovha, vakafanana nemiti yakasimwa pahova dzemvura, inobereka zvibereko zvayo nenguva yayo. Varume, kana nguva yako yezvibereko yakwana, kana nguva yako yezviprofita zvawakarota yakwana, hakuna Nebhukadhineza anokuuraya. Ndobva akati akarara anodana Jehovha ndokubva anorara kudai. Ndobva ayambutswa munyika yomwe akapfuura mafirst heaven akapfuura masecond, ndobva apinda muthird heaven mune masekrets aJehovha. Ndiri kushandisa language yanhasi. Ndobva apinda zvikanzenda unotora flash, ndobva atora flash zvikanzenda unobayirira uone hope, ndobva abayirira kudai. So akaona kutanga kuratidzwa hope taasina kuudzwa naNebhukadhineza. Kune vari pano vekuti uchati wanamata so ukanorara kudai so denga harivharike, denga harinyarare, denga rinokuendesa kufuture yako, denga rinokupa zvakavanzika. Ukaverenga bhaibheri so uine nyaya dzinokunetsa unonzwa mhinduro dzichibva kumagwaro. Vamwe vedu muchati muchinamata nendina unotanga kutodzinzwa ndimi dzacho usina kuti aitakazve. Ndiri kutonzwa zvakavanzika nekuti kudenga kuna Mwari vanozivisa zvakavanzika. Ndobva apepuka chiso chajeka ndaona mhinduro kai handichatofa kai toramba kufa nekuda kwenguva yezvirevo zvanaNebhukadhineza, toramba kufa nekuda kwezvirevo zvakaiswa mumamisha medu, toramba mhiko dzakatuka upenyu hwedu, tinodzifumura takarara, zvinoenda pachena nezita raJesu. Haufe iwewe unofa wapedza mabasa awakatumwa wakutoda kufa. Chero varume vanotiraira nhaka, iwe haurairi nhaka. Poison itiraira nhaka inofa muviri wako. Vamwari vasingagari, vana baba nanamai ngatisagare munyama, tigare munyika inoburuka revelation. Tanga kuva waridhi ukaona usisina hope dzinonongedzera life, tanga kuva waridhi ukaona usisani kutaura kwaMwari. Kunyika yekutaura kwaMwari ndiyo nyika inoita kurarama semunhu wumunyika. Chakanakira muNew Testament, Mwari haataure nesu tega sevatungamiriri. Mwari anoti vana vangu vemuNew Testament vanotungamirirwa nei? Nomweya kurati Mwari anoda kupota achikupa masecrets of
your life. And you don't be under your leadership. No. Look in the New Testament leadership, in fact, for 540 minutes. It is for governance and controlling and guiding. Yet, even that New Testament is different from the Old Testament. Old Testament, when we look to Moses and Torah, do you know the kind of work that you are doing from this work? I'm part of the marriage, you are not. After that, I'm going to Torah. Now, you do the last one, because we are all going to go out. I'm going to go and move one man. Nekuti haugari ukaona maservices akawanda achikusurprise with a sign of those ukakura pamweya vanhu vanonokonfema vari kuparidza kuti ndonyaya dzanga dzine mubvunzo pamwoyo pangu tokuti kufambirana nemunyaya mukufamba kukereke akuna kuti munhu akadzivirwa nokuti every service inenge ine surprise. Unofanira kuti nyaya dzonga uchiverenga pastor vakamira panapa nyaya dzidzi dzakuadhiriswa. Why? Because ukufamba muri yeumu imechete ndeifamba vana Daniel rufu rukatadza kumubata. Ndinodeclare nhasi kuti hauchabatika iwe nekuti ukuramba kurarama munyama, ukurarama mumweya. Ndangano dzako wakadziisa mumweya. Chapter 3 from verse 1 yavaKorosi inoti ngatiisi zvatakamuka pamwe chete naKristu kusvika verse 3 ngatiise indangariro dzedu kumusoro. Munhu anogara aine bhaibheri achirimediteta ndangariro dzake dzinogara kumusoro. Haadominetwe nethis world, haakontrolwe nesocial media, haakontrolwe nemaivhenzi enyika ineyi. Ari pamusoro ane mind inodomineta. Zvakaita naDaniel vakaramba kudominetwa neBhabhironi. Daniel akazofa aseva 4 kings dzese asingaende kupresa. Presa yeBhabhironi akaikunda, presa yePersia akaikunda, presa yeMedo-Persia akaikunda, presa yeGreece akaikunda. Different governance, different principalities dzaiuya pamusoro pake. Vatakanga ari murume wakagara sechimwari chiri above mapowers enzvimbo nemasystem aiita find himself under. Grace idzodzo totiri kupiwa vamwe amai vana vedu vane future yakanaka, vachameka madecisions akanaka, achaziva kuti izvi zvinondiafekta mangwana, izvi zvinondidira destiny. Tinana Josefa vari kundinzwa vanoti vhangeri rindarinzwa, handisi kuzotedzera kuchiva kweujaya, handisi kuzotedzera kuchiva kweumandara. Kana ndakambozviita Mwari anoregerera. Ndoda kutanga kuchengeta purity, ndoda kutanga kuchengeta kunzvenga zvakaipa, ndigare sechimwari ndiri supernatural, ndine authority. Ngatisimukei. Mwari kudenga ana kuende nomurimo yekukuzodza, amen, yekukupa simba, dominion. Disadvantage dzaiva muBhabhironi but hadzina kuafekta. Ndizvakuti kuti Mwari achakupa grace to dominate even in the foreign lands. Chaita munhu mukuru nyasha. Simuka unini itazita zita rako hatizozorigika ireyo, hatigone kutora mwenje kuisa pasi pedemo rako zita chanzwa madhimoni akupupura kunge panguva yaPaul. Jesu tinomuziva, Paul tinomuziva. We are going to be registered in the spiritual realm. Kuchikiwa nemweya yenzvimbo, kuchikiwa nemweya yepabasa paunoshanda. You shall become a consultant. Vamwe venyu mutataka kuti uri pastor nekuda kwesitecha yekukura muna Mwari. Iwe usina kudanwa zvikwenda kuBible college but maturity. Vanhu vari pabasa vanoti endai nenyaya idzi kuna mai ningi nokuti Mwari vakusimudza munyika yomweya. Une authority pawasvika. Joshua anoti pawatsika ndakupa. Simudza maoko ako. Kulalabashikatarabasanda shakarababoshandarabasaya. I want you to believe that you are very supernatural. I want you to believe that under the systems of this world. We are far above. We are little gods. We have got authority. We have got the power. How affect we? This will affect our Papa Papa. How affect we? This will affect our Kumushaka Wakapa. How affect we? This will affect our Murai na Unukara. Nuktimara kukupa simba
ravakapa vana Daniel. They were above. They could not be stopped. The system yePersia, the system yeBabylon. Hakuna ma systems atakustopa anokonzeresa ma evil patterns anozokorota mushamenyu. Iwewe you are far above that. Iwewe you are a court. Iwewe you are like an authority. Iwewe you are like a principality. Une power, une dominion. Namatane limiting likota yakarabashuku bahaya. Baba. Shakatana asikuauriwewe isimpa kushauriwa kwaishoresa panela ichanyama vakava vakazoonekwa matenda dzivena pane kwambe paunobvuma kuita zvako semana padiwe munyika yomweya uchiziva kuti uri munhu mukuru pane vanasikana vari pano vari kusvigwa munyika yomweya kuti inandirambe ndakadaro ndinoramba system yeBabylon, ndinoramba system yekubasa kwandinoshanda something supernatural. Pane chikuru chaJehovha chiri mukati mako, pane nyasha dzemusharukwa dziri mukati mako. Tanga kusimudzisa voice rako vamwe venyu makuelevetwa kuenda munyika yerevelation, vamwe venyu makuelevetwa kuenda munyika yekududzira zvakavanzika, vamwe venyu makuelevetwa. The devil is a liar. Something powerful, something supernatural. Inorapa mweya yenyika ino inoda kupa destiny yavana vedu pavanoyaruka. Inorapa mweya yenyika ino inoda kutora zvakanaka zviri pavana vedu. The spirit of revelation, the spirit of discipline, mweya unorapa nyika, mweya unozvitaura, mweya unoverenga shoko, mweya unonamata, mweya unorarama nekutenda. Those acts of faith dzakaitwa nevana vaIsraeri vari muBhabhironi, kunyangwe moto chaiwo vakaukwidza asi wakaramba kuvabatidza. Kunyangwe shumba chaidzo vakadzitsamisa asi dzakatadza, vakanyararidza miromo yeshumba. Uchanyararidza zviri kutadza, kunyararidzwa nevezera rako, uchanyararidza zviri kutadzwa, kunyararidzwa negeneration yako. Something supernatural, something extraordinary, something powerful. Pane vari kupiwa simba idzva, pane vari kupiwa nyasha, pane vari kupiwa kugona kwaMwari. Ona ruoko rwaJehovha ruri kuuya pamusoro pako. Kana paine zvavanga vakaronga mukati megore rino, kana paine matare avanga vakamugarira pasi, zviri kurwa nevana vako, zviri kurwa nebasa rako, zviri kurwa neutano hwako, zviri kurwa nemari dzako, zviri kurwa needucation yevana vako, zviri kurwa neprosperity yako, zviri kurwa nepromotion yako, zviri kurwa nenext dimension yako munyika yomweya, zviri kurwa nenext level yako. Zvinonepa, zvinonepa, ndinodeclare chirevo chamambo Nebukadineza ngachirivheswe. Daniel haufe panguva iyoyi. Kune vanoda kuurayirwa future yako haiurayiwe. Kune vanoda kuurayirwa mabhizinesi avo, bhizinesi rako hariurayiwe. Kune vanoda kuurayirwa matarenda avo, matarenda iwayo haafe. Something supernatural. Kune power raMwari riri kuita take over in your life right now. Kune simba raMwari, matenda akazaruka pauri neDaniel. Unoenda kunoona future, haungaparare. Unosiyaniswa nen'anga, ngapave nemutsauko pakati pevanoenda kun'anga nevanoziva Jehovha. Ngapave nemutsauko pakati pavanoenda kun'anga nevanodana zita raJehovha. Zvinonzi vaimba nezveIjipita pakauya rima vakaparara, pati pakava nemutsauko pakati pemaIsraelita nemuIjipita. Pane
Daniela ungafananitwe nevari kuimba nenyeredzi. Daniela ungafananitwe nevari kuimba neuroya. Iwe una Mwari, enda ugare munyama, nekuti wakarapa chikafu chevari munyama, wakarapa tsika dzeBhabhironi. Mwari ngavakusheparete kune vari kusimudzwa, kune vari kuitirwa zvakanaka, kune vari kuoneswa zvishamiso, kune vari kudhaunoda hope. Vachaona zvishamiso, vachaona Dhisemba asati asvika. Zvakarongwa naMwari muna 2025 asati apera zvinoitika. Zvakarongwa naMwari weekend ino isati yapera zvinoitika. Zvakarongwa naMwari August asati apera zvinoitika. Zvakarongwa naMwari September asati apera zvinoitika. Zvakarongwa naMwari October, November, December asati apera. Zvakanzi ndezvako zviri mugore rino. Tinoramba zvirevo zvemadhishe enyika ino, zvemaprincipality enyika ino. Chirevo chaMwari pamusoro pevana vako ndochatinotaura. Kana paine urwere hwakatumwa kuti huafekte destiny yako, waunogara uchingota ndichaenda kupikwa nechirwere icho chichandiuraya ndiri mudika. Chinonepa chirwere ichocho sekurivheswa kwechirevo chamambo Nebhukadhineza. Tinorivhesa zvirevo zvezvirwere zviri kunetsa muupenyu hwako. Vamwari vasingagare munyama, uri kupiwa authority, uri kupiwa wisdom, uri kupiwa knowledge, uri kupiwa revelation, uri kupiwa power, uri kupiwa mastrategy, uri kupiwa hope. Toda kuti Mwari vatibatsire manheru ano. Toda kuti Mwari vatibatsire manheru ano. Mufundisi vasati vaenda, patiri kutaura pari kusimuka madzimambo nepari kusimuka pari kudiwa prayer, haisi kudiwa zvinhu zvakanaka. Pari kunzi Daniel ratidzwa chirevo chiri muthird heaven. Pane chirevo cherufu chakadhiklewa. Pari kunzi naDhaniel naMeshaki naAbhedhinego hatisi kunamata chimwari ichi. Pane moto wakatogadzirirwa umwe munhu. Munoziva kuti patinonamata sevana naMwari panosimuka hondo, tinokanganwa kuti ndo pakafanira kushanda munamato. Unoziva kuti pari kunzi every stage yeupenyu yawaenda pane chikafu cheBhabhironi, kureva kuti unofanira kuchidarika. Bati tiri kuti pataakufanira kukunda hondo, maKristu ari kuchinja machechi, maKristu ari kutiza, maKristu ari kuenda kun'anga, maKristu ari they quit. Pane rimwe zuva randainamata ndikati Mwari, kana zvakadai ndaakudzokera kubasa. Mweya Mutsvene akati ndakakudana panguva yakafanira neinoyi kuti zvizikanwe kuti panyika panokundwa hondo. Vana Mozisi havana kuita vana Mozisi kusvika zuva rakaita gungwa dzvuku. Ndopanonzi naMozisi vaIjipita vamuri kuona hamuchazovaoni zvakare. Havana kutaurwa vauya vachidya mhiripiri, aiwa vanotaurwa vaine mabhiza nemiseve. Maderano nanatumwe munhu umbouya umboenda pamberi paMwari, kana zvichibvira tinavatirwe nevanhu vaMwari, uti pachasimuka hondo dzangu, I will not quit, I will not die, I will not go. Hamina vata ushande mwana achigona chikoro, muna vata unoshanda abatwa nemadrugs, woenda muthird heaven, wonotora simba, worifesa. Kune munhu wanoda kuti manheru ano uti inini ndiri kuda simba remuthird heaven to reverse. Munenge chiri kunetsa vanhu mazuva ano. Kana zvakanaka tinonamata, but kana taremerwa we quit. But kuthird heaven hakuendwe kana zvakanaka, kunoendwa kana zvarema. Ndopanodiwa simba rethird heaven. Fundisa musati mapedza, kune vanhu vafana kunamatira wekuti kana
kana imba ikangonetsa kutobuda murume akapopota kutobuda shikana bakaushanda baba meya muchende ngambo vamwari manderwano tendihevheni ngaiboonekwa manderwano ndinodhikleya semuranda wamwari mari ngavambotsikisa moto zvizikanwa kuti kune nheyo dzekudenga hakuna here akataurirwa rufu ari muno, hakuna here akabatirwa merecha ari muno, hakuna here akabatirwa upenyu ari muno, hakuna here akabatirwa basa ari muno, hakuna here akabatirwa mufaro ari muno. Ari kuti simba retendi hefe vanoshanda paaritari vaifundisi maiki yavo tibatsirana fundisi ivai maiki yenyu mutange mudhikleya meseji ndenyu munhu wamari dhikleya patiri kufanira kushandisa tdf manderu ano nezita rajesu sukudza mweya wako kusenzisa maoko ako elabababashikarabatsaya manifestation of the third heaven in your life, manifestation of authority over that situation, over that circumstance, over that affliction, over that vexation. Let us agree in the spirit. You shall own. You can release the ownership. You can release the ownership. A title of greater things. Yes. My God. Elababashanda labataya. Rikosoto rabashikata labataya. Elababababababa. Hakuna chireo chakarewa. Talaifu yako kichabudiria. Hakuna outa takatakiwa. Against your life kichabudiria.
kubudirira opedza kaipata unoshirota tinokanzura right now tinokanzura right now tinokanzura right now tinokanzura tavakaisa kutukwa tinotaura kuropafadzwa That heaven iri kurivesta urombo iri kurivesta in the name of Jesus. Yes. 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 In Jesus' name. In the name of Jesus It is the power Christ.